recruitment kujekenyeta vanobva kwamadzinga imo muno vatanga mirendo tito vamhangarira mwana wavo mukomana wenumber 3 anonzi Innocent Chiweka. Claim yasekuru iri kuti uya upindure nhau yako yekundidzinga mustendi mangu uchida kugaramo uchindirwisa. Vachifa kutsinira futi mabrackets kuti mukomana kana akutofamba arikufamba akatotakura rekeni nedemo. Zvekuti sekuru ava vanotaura kuti pane kutishungurudza kumhane pamusoro. Baba ni mwana era. Baba ni mwana mwanakomana chainya kubereka namba 3. Yarushumuza baba. Baba taura ichi mawaya ni baba. Mumwe wa mawaya na. Ani mama ana 3 mama yana wafuta ngoma. Mwana wangu namba 3 uyu. Kana paine mwe mukomana wane mukuru ngauya. Baba kana alipo ngauye. taura gara. Mwana uyu kundishunguruza. Mwana uyu anondirova. Mwana uyu mustendi maari hamusi make. Ndakambomudzingidza asati aroora mukadzi wake ari munyowani. Ndikati we chibva uku. Mwana wangu asikomana ndikati chibvai uku. Muchiuya kumba kwangu kwatogara uku. Uya achisara nomukadzi wake mumba. Vakomana vana kuramba vakaenda. Vakauya kwandiri tikagara navo. Uya akasara uyu. Panguva yekurima kamustendi kake akasarire kuno mukadzi wake akajara mbeu. Mbeu ndobva dzakura. Mombe dzakapinda kudya mbeu yake uyu. Iye iri mombe dzedu. Iye neni. Akanditukana akati ano mombe idzi dzadya munda mangu ndiani? Iye achiziva kuti mombe dzangu. Akabva anditi apinza mombe dzake mudanga mangu munda mangu. Panyo pake musuri. Nekuti musuri wangu uyu dei wanga uchinzi unoora. Ungade wakatoora izvozvo. Mwana uyu andishungurudza nguva yese. Anoitira shanje vanini vake kuti pavakanga vaenda kuMozambique uko akadzokerei. Ezvino akatema ndima yomustendi mangu. Akati apa ndopangu pandakapiwa apa naSabhuku. Hapana munhu anogara apa. Kuitira uyu akabvisira kaimba kake. Kandikati iwe chigara apa. Mukoma wako nengi andwani mukoma wako. Godi. Uchichausadza padhuze naye uyu. Nokuti ana mai amake vakafa. Right, tazvinzwa baba. Ungu. Tazvinzwa mirai makadaro. Ndiri kuda kuti iwe baba opera. Baba vangu cha. Taura tifu. Pamusoro ichasi. Yapasi. Yapasi. Pamusoro ichangamiri. Inini kugara kwandiri kuita pamba. Pandakagara inini pandakagara chaipo ndakapiwa naSabhuku. Paigara David Chiparaushi. Kubuda kwakaenda David Chiparaushi ndakaenda kutsvaga nzvimbo kuna Sabhuku. Sabhuku ndikuda uko kugara. Zvikanzi iwe uchienda panzvimbo yaigara David Chiparaushi 3 years uchigara ipapo. Kana asati auya David Chiparaushi papako nomuda wacho. Yadhi yedu ndakaganurana nababa. Pano line rakafanana nebloko iri richidai so. Baba vari side rinori inini ndiri ukoko. Asi baba vari kuda kupinda kuseri ukoko kuyadhi yangu. Vachida kupa vana vava vatono nzvimbo kuMozambique kwanga vaenda. Vakauya gore ratabva iroro muChristmas ndipo vatadza kugara kuMozambique. Vakuda kuchita basa rakondereya. Vakuchida kupa vana vavo. Anditi vakuda kuchipa vana vavo ava vauya. Inini handina mai varipo. Vese vana vomukona ndivo mai varipo avo. Ndo zviripo. Inini ndiri kutoshushiwa. Takakura tichichengetwa naambuya. Takakura tichichengetwa naambuya. Changamira ndikuda kutaura chokwadi. Takakura tichichengetwa naambuya. Inini no hanzvadzi yangu. Kuronewa kwakaitwa hanzvadzi yangu. Ava vana kana sentira vakandipa ndikati mwana ndo wavo. Hanzvadzi yangu ichizofa. Gore yafa. Baba vakatuma akadzi vavo avo. Imba yandaigara yanga asiwa nomukoma wangu ndianga akanya zvidhina. Zveimba yakati iwe kurora kwaita uko. Chisara uchigara papi? Apa. Mumwe wachazorora achazopinda futi oita sei? Ogara apa iwe unenge watsvaga uchipako pokugara.
vakauya zora ndichibva kuviga hanzvadzi yangu vakauya baba zvikanzi vakatuma akadzi vavo varipo zvikanzi endai momudza kuti zvidhina zvaakagarira muimba imomo ndikuda kuvakisa toireti vandasimuka ndikati aiwa uyai mupwanye muvake chitoireti yamuda kuvaka right mirai makadaro sabhuku wevillage aripo here pamusoro bozi chandaanda kumbirira hakuna here mumwe wevillage makanyoka varimo varimo vari muno vangave kana kuti vari mukomiti vane chekuziva panyaya iyi taikumbirawo mumwe chete auye kuno rekoti yasabhuku tinayo hakuna vane ruzivo rine nyaya iyi vanogara kuvillage ikoko vanoziva nhau anenge vari kuitya ndiri kuveseyangu taura chokwadi pakauya mirai ndimbotaura pakauya mupurisa wachanda imbomirai ndinotambira kwasabhuku imimi tipei futi tsamba yekwasabhuku pamusoro zvatakaita isisi murume achitiye stand akaipiwa naasabhuku tine audio ndoyatina yakasara kuno kwasekretari taenda kwasabhuku achitiye ndakapiwa stand naasabhuku tikaenda koshiriwa bvunzwa kuti asabhuku shuwa here murume uyo makamupa stand pastand yemumwe inogariwa nababa asabhuku vakaramba vakati stand handina kumupa chandikamupa munda ndowandikamusira stand handina kumupa stand yaiva yani stand yaiva yababa ava aiwa inzwaga iwo une pamwe pauri kujekesa zvakanaka pauri kuti vari kuti stand handina kumupa asi ndakamupa munda ipapo pajekesa zvakanaka ya asabhuku vakati chiweka wandikamupa imunda stand handina kumupa stand ndiyababa vake agoodman ayo yaiva iri stand yani stand yanga iri agoodman achipara ushe vakazotochekerwawo kandima kuti vafane kugara vachitema munda wavo asi havana kuzogara zvenguva yakareba vakabva vatofa yakuzive kuchekewa navo baba vachitsanangudza ivo asabhuku vacho vakatotsanangudza right iwewe neuyu mukuru ndiani vakuru ndevavo right pane panhu pandaida kuti tisati tanyanyodzikadzika tangai mambotipawo mazwi asabhuku mutsamba nokuti iyi nyaya zvayaita iri triki pakaita mwana afirwa naamai amai vane vana vachigara nababa ipapo panhu ipapo kana kuti pakaita chipari vamwe amai vofa posara vamwe amai nevana vavo atakurira mazviri tiverengere sekretary Madzinga Village, Oaks 293, Mount Darwin, 22 April 2025. Kuna Changamire. Changamire nyaya kauya nava Goodman kujekenyedza ndakainzwa pamusoro penzvimbo iri kugarwa naInnocent Chiweka. Nzvimbo iyi haizi yava Goodman. Paigarwa naDavid Chiparaushe. Innocent Chiweka ndakamupa nzvimbo iyi muna 2004 pashure pekunge Chiparausha atama mubhuku remadzinga. VaGoodman vanomboganhurana naInnocent Chiweka bedzi. Dai vakambotanga kutaura nyaya yavo kuvillage kune vakawanda. Dai vakatanga vakataura nyaya yavo kuvillage kune vakawanda vanoziva nezvenzvimbo iyoyo. VaGoodman nzvimbo haizi yavo. Ndinotenda chose, betserai mhuri yenyu Changamire. Ndini Sabhuku Lazarus Kanyoka, phone number ibva imadzitaura tiri kudzida phone number pane dzenet 1 nedzebhadhi Payback. Econet iri kuti Econet 0775 852 546 right net 1 dziri kuti vakusimudza maoko mawanei chekutaura futi tati chitsvaga vanhu vanotaura panyaya ngavambomira ingaone tatoita zvokutambudzika apa kuti tikuda vanhu vanozivawo nenyaya iyi veukama munotaura kana kuti tati chitoshedzera kuti pane here vanobva uku vanoziva
Shedzera namba dzesha. Danda daidzira saka pazoita vanhu. Ndati nhamba dzavaLazarus Kanyoka pane dzebhadhi dzinoti 0775 852 2546 0775 852 546. Kozoita dzenetwani dziri kuti 0719 889 415 0719 889 415. Foni yangu haina mari yenetwani. Kune vane netwani. Ini dai kunga kuti sabhuku vainyatsotibatsira. Nekuti munoona kuti nyaya dzakafanana nedzidzi ishuwa kuti tino tichazova negirikeni mira izvenyu tichakupai mukana panyaya idzi. Ndaifunga kuti dzaida kunyatsobatwa zvakanaka idzi nyaya dzakadai idzi. Amai varipo nemhuri yavo, vana varipo, amai vakashaya, baba vamwe chete. Izvozvo zvinhu izvozvo zvine matambudziko. Plus ini ndaikumbira kuti imimi vakomana imimi iva ine mwoyo wekubatana nehama yenyu. Imimi wanzwa here izvozvi munondiziva? Wanzwa here panda kubvunza tsamba isati yaverengwa kuti sabhuku akati uyo ndakamupa munda chete kwete stendi. Dai iri ya baba vako sabhuku anopa here stendi ya baba wako uyu. Iwewe unoziva here kuti sabhuku auye kucheka stendi ya baba wako achipa iwe? Papo ndagara ndatobata chinhu ndosaka wanzwa ndadzokorora kukubvunza. Ndisabhuku ana Sabhuku vanonzi Lazarus Kanyoka ndisabhuku madzinga. Alright. Sabhuku makadi ndisabhuku Kanyoka. Muri kutaurawo navagomba rashama mudare ramambo Dotito. Tine nyaya ya baba vauya nemwana wavo hameno munoizivawo ine tsamba yauya kuno ya Goodman. Stendi ndeyani? Chiweka. Uyu mukomana ari kuno akaiwana sei? Mukomana akaiwana mushure mekunge aroora. Ndokuti saka pokugara. Nzvimbo yandakamutarira yaigarwa nemurume ainzi Jefferson Chiparaushe. Tikati kufanogara apapo kusvikira Jefferson adzoka. Naiga. Jefferson haana kuzodzoka. Imi ndimi munonzi sabhuku ani? Kanyoka. Tinokutendai maita basa. Atende. Pane panaida kubvunza mukomana uyu Rachel pamusoroi. Ya, pana kushotenda manje. Regai batatongopinda usati aiturirwa nyaya yacho ndanzwa tisine nyaya dzakawanda dzinoda kuti dzipinde. Kazhinji amai mune ukama ndaona ngamasumudza roko. Regai muchazotaura. Aiwa takutogadzirisa. Regai nditi nyaya idzodzi dzasikwekutanga dzakawanda dzatitogadzirisa veukama. Vakoma nevanyingina chaivo chavachisvika pakupesana ndokutadza kufambirana kana kutoonana. Baba ndivamwe chete ndiva nemhurika iyi. Asi nezvipati nemupasa vachatowirira nezvozvo. Saka tiri kuti sabhuku ndiye ziso ramambo kana kuri kumatunhu ndiye ziso ramambo. Ani manzwa kutaura kwefoni atojekesa kuti nzvimbo zveshuwa akapa mukomana aitimbofanira kugara. Kana munhu wacho adzoka unozobva asi anzi haana kuzodzoka munhu iyeye akati kana asina kuzodzoka wakutogara papa. Zvataurwa nasabhuku ati kutaura ndoziso ramambo. Saka kuti nyaya yandopera ndiko sabhuku akukura achandiri kudada kuti mhuri ibatane. Kana uyo ngaziye kuti handi baba vake, ngaziye kuti imi muri amai vake.
zvikunzwika tavada kuchigadza imi muchibatana nemhuri yenyu makaona uyu ziva kuti mwana wenyu hazina basa kuti haana amai vachiripo asi mwana wenyu aita kuti makabatana gona kutokutengerai kana shuga kana mafuta muchidya asi kana mune hunhu hwekuti makapesa nahambofana kutengerai shuga chimbomirai nditaureka kana iwewe hazvina basa kuti iwewe mune kupesana nababa nevandingi navo usafe wakataura mazwi echitutsi kuna baba kana wakati wataura mazwi iwayo akaipa asi kuti ndibaba wako asi kuti iwewe ziya kuti ndibaba ziya kuti ava ndaamai wakakudza amai wako wakakudza baba wako wapedza ndotsika nemagariro echivanhu chedu kana iwe unogara zvakanaka nhasi ndowakwirirwa hazvinoti wakokwirirwa dare chete iwe unonogone mhosva iwe ndowakwirirwa asi zvabuda zvajeka panapa kuti iwewe ndiwe muridzi wenzvimbo asi ndiri kuti kana une magariro ari kuti akaipa nababa uchitukana nababa izvozvo hazvidiwe garai zvakanaka ende uri mukuru pavafanha vese vandaona ndiuri pangotodzorodzana nababa ndiwato baba katakutotarisa izvozvi kuti katakuti mukuru ndiani ndiwakutowato baba pamashoko zvese zvemusha zvinoitika ndiwe unofanira kuitotoraiza kana kutotungamirira sababa baba uzokona kubvunza kuti baba toita sei asi iwe ndiwe nguva mukuru nevanenge navavo zvinonzwika baba muri kunzwa iri kushaura kwamambo hanzi nzvimbo takapa mukomana uyu yanga iri nzvimbo yemunhu akaenda paraushe ndiyanga iri muridzi wenzvimbo iyeye ndobva tapa mukomana kuti hanzi ngaagare achifanobatira kana atadza kuzodzoka ngaaramba achigara zvake hamuna mbozonzwa shoko iroro sabhuku ndiye anga achitaura sokuti mambo dei zvazvichiita kuti mupurisa wemunhu anoenda kuona patikuru kwaari kundoisa mwana wa maitoona kuti zvinto zvikuyeka ipapo tichazopasvika kuti paita zoonekwa maybe nzvimbo zvese yakapiwa pamwe uyo akuti akamundakurakura kwokuti akunyedza kana kuti akuchovha vapi kwababa iwewe ipapo unofanira kupajekesa kuti mugani wako unofanira kuti uziva usazingaona kuramba ude kuenda ku handina kana kwandingachovha isisu ndisitaibata gejo tichirima mababa ava tikaita mugano naDavid Chiparosha maipero aDavid Chiparosha ndaimuziva inini ndo mandakapiwa nasabhuku mugano ndinomuziva ava vese vangu vachiri vana vachidya andimuna ivava baba ava izvozvi ndini ndinovaona vakawara izvozvi madhezi apera ndini ndakaenda kuona batingaswerere nyaya yatojeka ndakaenda kuona mukoma ndini ndakabvisa mapatara tati nyaya yedu yatojeka iwewe zvawakuda pachena nasabhuku kuti sabhuku apupurira kuti nzvimbo iyoyo akapa iwewe zvikunzwika asi kuti chienda munogara zvakanaka nababa nevanenge navapo zvikunzwika musaite madaka egadzimira kana kuti amai vangu havasisipo vese kana pane hanzvadzi dzakasara dziripo ehanzvadzi dzako zvikunzwika avo ndaamai vako zvikunzwika Baba.